mwana we handazi yangu ke. Waro, why? Kokoi. Eh, onde? Ndiya niko. Chika. Ndichamuone. Ndinono siku basi. Kunyeba. Sure, masikati zvaro nditocha usiku ndinoona. Ndini mere tete. Akundi. Mwana handazi yangu. Why we can anwe? Anwe can. Ndatonga ndichidotobude ku meeting. Matoyera. Mwana mune uti. Oya ndinomuziya baba. Tirege nditi ndiintroduce tete. Eh, wendi. Makadi kote. Aiwa, ndinotamba hangu. Eh, makadi kote tete. Aiwa, makadi nenyu baba. Mufara ine. Kuti muchiona tichisvika kudai. Eh. Eh, ndauya kuzokuratidzai mukomana wangu. Mukomana uchirewa mukomana womombe here kana kuti. Vamone pokadzuka. Mukomana wangu achadondirora. Ah. Eh. Aiwa makorokoti mwanangu. Hodi ada kurora. Eh. Ah. All right. Ma bange chepapi hapo bam. Tapane pachikodora hapo. Oh. Eh. Zvakanaka. Waumbata wamfana yake hake ungadini hake. Sakine marara haro ungochituta uchingoenda. Eh. Aiwa ngakatudzaka. Aiwa kutamba zvangu anditi vako vari tamba nechokwadi kutojaira. Wapinda mumushako dai kutojaira kunana. Eh, jo awanditete hanzadzi yababongo. Mhm. Makadiko tete. Tinotamba here. Tafara kuguzira. Ah, tapinda tapinda zvetinotamba. Ndo vanotrusta ivava ndotete vangu ivava. Mhm. Mwana hanzadzi yangu. Alright. Mangoya mukati nemaoko. Kungoya zondiona henye. Aiwa. Aiwa. Ngenya iwe. Pone mvura ine kara mwanangu we. Yakatumirwa nemukundo wangu papitora. Aiwa ndokuziye zvekuti makarongeka. Irako. Aiwa. Hoshimbuzi. Ah, paingo ripo baba, nombo chinja ba. Pambana na papo. Enda e. Kuri tukudzoka tichimwa zvedu. Ah, zvina nda. Eh. Pamusoro ito. Zvakanaka. Eh. Eh, pambana na papo. Anangu hasa daro wa keri mboita sei. Ndiapota. Wona izve. Shandisa dendera kuchizuguru. Shandisa dendera ako. Akanaka keri we. Maonaka kwaka cheni aiwa mapepa angari we angari yotete ndi muno unopirina toilet kudani techa kwani shaire dona akazoda zvemune kamuri mandara chaiwa saka wana akatara kuya panapa eh zvaka maswere o kubvazwa waende kuguyu wakutoita ngachidzunga izwa mwana wa emikani amwari kurorwa iye uri kungodzunga ira ari pano pano iyo mwari sisisa kwai esi mai nini Mumbaba mkuru ayo roti mukoma kudini. Wakutonga dzungairwa mufunga. Mama ndinzira kudandini. Ha? Uri kupo. Roda. Roda. Kana inzidzikama. Wangu rwite uchigocho.
Wakwazi sairi baba mi. Aiyo rekaya mwe. Aiyo msi. Roda mwana mwe. Imi we. No ita se kwe nini. Roda iwe. Roda kani. Shisha kuchika. Roda iwe. Roda. Mano, I'm going to go to the house.